new grandson's expected to get 72, and I just watched you add more. I'm appalled. Many just believe, they were made to believe, that they needed vaccines to protect themselves and their children. We assume that if we vaccinate, we're getting protection. We assume that if we vaccinate, we're stopping spread of disease. Those are assumptions that have never been solidified in science. Some even ask the question, so if we don't take the vaccines, what should we take? What do you mean, what should we take? Take what for what? What makes you think you need to take something against what you don't even know is out there? And many of the diseases that you were told to get vaccinated against did not even exist until the vaccines were given to you. According to a quote by W.B. Clark, published by the New York Press on January 26, 1909, cancer was practically unknown until cowpox vaccination began to be introduced. I have seen 200 cases of cancer, and I never saw a case of cancer in an unvaccinated person. There is no study to prove that unvaccinated children have ever been proven to start an epidemic. I have been seeing families in my practice for over 20 years that have opted out of vaccination. They are the healthiest children I have ever seen. And explain why you feel this way and why you decided not to vaccinate your youngest children. So I have three children. My oldest, was kind of the sacrificial lamb. He was vaccinated and had a huge amount of thimerosal, a huge amount of mercury, and after he had the MMR and the chickenpox vaccination on the same day, we never saw him again for 3 years. Never saw him again, meaning he developed autism. He lost language, he lost social skills, he lost bowel control, he became very sick within hours of vaccination. So I held his hand over the proverbial fire. He got burned. Don't ask me to line up my other 2 children to get burned again. What kind of parent would I be? Like if I was a doctor, I would want you to get sick. Yeah. Because the more times you get sick, the more money I make. That's right. I don't get sick. I'm just being honest. I don't get sick. Okay. My children have never been sick. Okay. They've never been vaccinated. They've never been vaccinated, none of that, and they don't get sick. Okay. Because the mother's milk in the breast is all the vaccination that they need. That's it. That's it. So don't be deceived anymore. If you were deceived before, don't be deceived anymore. Another item on the eugenicists' agenda for sickening children and keeping them dependent on the pharmaceutical industry is the willful production and sales of harmful so-called baby care products. These products infect these young ones with diseases, make them sick and keep them coming back for medical treatment. It's interesting because it was 6 years ago when I was pregnant with my first child that I discovered that the most commonly used preservative in baby care products mimics estrogen when it gets into the human body. Now, it's very easy actually to get chemical compound from products into the human body through the skin, and these preservatives had been found in breast cancer tumors. And many of these chemicals are now linked to the skyrocketing incidence of chronic childhood disease that we're seeing across industrialized nations. I'll show you some statistics. So for example, in the United Kingdom, the incidence of childhood leukemia has risen by 20% just in a generation, very similar statistic for childhood cancer in the US. In Canada, we're now looking at 1 in 10 Canadian children with asthma. That's a 4-fold increase. Again, similar story around the world. In the United States, probably the most astonishing statistic is 600% increase in autism and autistic spectrum disorders and other learning disabilities. Again, we're seeing that trend across Europe, across North America. And in Europe, there's certain parts of Europe where we're seeing a 4-fold increase in certain genital birth defects. Interestingly, one of those birth defects has seen a 200% increase in the US. So a real skyrocketing of chronic childhood disease that includes other things like obesity and juvenile diabetes, premature puberty. Speaking of baby care products increasing the risk of chronic childhood illnesses, have you checked carefully to see the ingredients used in producing your baby powder and lotion?
Did you also know that these ingredients are profoundly toxic? For decades, Johnson & Johnson has been selling baby powder. Your grandparents probably used it on your parents. Your parents probably used it on you. You likely used it on your babies. Well, that's too bad, because guess what? Spoiler alert. Turns out that baby powder by Johnson & Johnson causes cancer due to the talc contained in it. Well, now J&J is facing one of the biggest consumer lawsuits in history. They have set aside a staggering $9 billion, with a B, dollars to try and settle this case. If the settlement fails, they could be on the hook for a whole lot more. We hope that they are, actually. My problem is, they knew from 1971 to the early 2000s, they knew that their baby powder had asbestos in it. Internal documents, court testimonies all showed this. And their executives knew, their doctors knew, their lawyers knew, their managers knew, and they did nothing. They continued to sell it, knowing that it was causing significant problems and it was going to have significant long-term health effects to children, to babies. And you know what? Their slogan, which I guess says it all, they say they're a company that helps you your entire life. Really what they are is they're a company that makes you sick from the day you're born, and they'll profit off you your entire life. The problem is the whole system's broken. So you look at the early 2000s, your healthcare costs in the US were $2 trillion. You look at today, 12% increase in population, your healthcare costs have doubled. Everybody's getting sicker and they're becoming more and more expensive, and we need to change what we're doing. We need to pivot. Luckily looked into this. We've been hearing that talc can cause cancer. Now all of a sudden we're finding out that there was asbestos in the product. I mean, think about this. We're powdering our babies' genitals with asbestos with one of the top pharmaceutical companies in the world. And, you know, sure, we can look at the money-grubbing corporation that didn't care about the people, and we can argue about that. We can talk about the doctors that recommended using this product on our babies as the best way to take away the dryness, you know, when you're changing their diaper. But what we keep, you know, we sort of keep missing is the CDC and the FDA and the regulatory agencies. I want to ask some questions of you, and a simple yes or no is fine. The FDA's authority over the safety of baby lotion. First, can the FDA require a review of baby lotion for safety before it comes to market? No. Can the FDA require the manufacturer not to use a toxic ingredient, for example, formaldehyde, in its baby lotion? No. Is the manufacturer required to register with the FDA before selling its baby lotion? No. So I think my first statement is becoming truer. Once the baby lotion comes to market, can the FDA require safety information about the baby lotion? No. If the baby lotion has caused bad reactions in the babies, can the FDA require a recall? No. If the manufacturer is aware of the baby's bad reactions, would the manufacturer be required to report that to the FDA? No. Well, I think everybody's paying rapt attention here. What about the toothpaste that you use every day? Oh yeah. The inclusion, the smart, devilish inclusion of fluoride. What's going on? And then I see children's toothpaste that they're targeting 2-year-olds with that's got Spider-Man on it, or Superman, or Batman. I mean, it's got, or Papa Smurf, you name it, and it's sodium fluoride for kids. It says on the back, if you swallow even a pea size of this, called poison control. Everybody knows kids eat toothpaste. I've got organic for mine, and my kids, you know, especially the little ones, are always trying to eat it. But then you go to the baby store. I have 3 children, 3 small children. You go to the baby store, and it's 5, 6, 7 brands, all the brands of water, bottled water, say fluoride for babies. Fluoride, nursery water, what they need. And I'm going, well, wait, they've said for 6 years, they admit it's hurting their brains, it's hurting their teeth, it's causing dental fluorosis before the teeth have emerged. Well, there's a study from 20 years ago showing infant mortality was higher in fluoridated communities. Is that why? I don't know. Why didn't they do a follow-up study? I think that would be interesting to know. Children have died, you know. There's been a case of a child who swallowed this. The dentist left the room. The parents didn't know. The kid swallowed it, had to be rushed to hospital. They couldn't save him. He died. So, yeah, it's very toxic substance. There's no question about that. Is that the kind of stuff that a responsible parent would be putting in their child's hand? While parents seek to teach young children to brush their teeth at an early age, the responsibility lies with parents,
guardians, and caregivers to carefully read the labels on these child care products before purchase, as this simple act of diligence could protect a child's health to no small measure. FDA in 1997 required manufacturers of toothpaste to put this warning label on it. It's the same as you'd have on a loaded .38 caliber pistol. Keep out of reach of children. And only use a little pea-sized amount, which is about the same amount that would be in a bottle of water. And if that amount is swallowed, call the Poison Control Center or seek professional help immediately. So if I drank a bottle of water, should I call the Poison Control Center too? This is just insane. So this is what two different organizations say. One says, don't swallow it. Why did they put that on there? They put that on there because there were 10,000 calls a year to the Poison Control Centers from children made ill by swallowed toothpaste. 10,000 calls, and you know for every call there's 5 that didn't call. And there are only Poison Control Centers in half the states. So that means 100,000 children are made ill by swallowed toothpaste. It's insane to put a deadly poison in a child's hand and say, go brush and be sure and spit out, Johnny. Why would our regulators say nothing about it? Because they're bribed? So they just keep quiet. So much so that if your toothpaste does not include fluoride, you think it's bad. But fluoride is not good for the body. But did they tell you? No. This is going to make you mad. On March 15, 2023, the U.S. government finally released a report it had suppressed since May of 22 on the effects of fluoride on our kids. It took a lawsuit to get the results of this 6-month review of dozens and dozens of studies, which was funded by the taxpayers. Here's the conclusion I pulled right off page 467 of the report. The consistency of the data supports an inverse association between fluoride exposure and children's IQ. That means as fluoride goes up from drinking water, toothpaste, dental cleanings, whatever, IQ goes down in the developing brains of our kids. Now, who would want to block access to that information from the public? Oh, probably dentists. There are arguments both ways on fluoride and tooth decay, but nobody expected neurological damage. And withholding information is never, ever the answer to anything. Shame on those who would even consider it. I think it's finally time to stop putting fluoride in our drinking water. Dentists be damned. People can choose to supplement it with tablets if they want, but they can't really choose not to drink the city water, right? Something like 98% of the Western world doesn't drink fluoridated water, and there's no outcry that their kids' teeth are rotting out of their mouths. You can filter fluoride out of your drinking water with a reverse osmosis system, a distillation system, or an ion exchange type of filtration. Let's help our kids keep their smarts. I thought water was supposed to be safe for all of us. Even the ADA agrees. They warn their members, not you, not the water districts. Of course they recommend fluoridation, but they tell members to tell their parents of children to make up tap water formula with fluoride-free water. Make up the formula with fluoride-free water so the baby won't get fluorosis. Interesting they use the term fluorosis. It's not dental fluorosis. Fluorosis is the body, joints, ligaments, tendons, brain, what Dr. Theitzen was talking about, the endocrine system. When you overdose infants with fluoride, you cause adverse responses systemically. And even the advocates for fluoridation agree that if it works topically, not systemically. But systemically is dental fluorosis. And when you can see spots on children's teeth, you've got to be a dentist to believe you've poisoned that child enough to cause spots on their teeth, and that's the only organ that was impacted. The level of dental fluorosis in the community is proportional to the level of fluoride in the water supply. That's because people drink the water. And the exposure to fluoride is what causes dental fluorosis. The fact is, their poisoning is so accelerated that they know that we're becoming aware of it, and so they know that it's coming to a critical flashpoint with the public, so they're backing off and going, okay, yeah, those studies are out there. Okay, scientists in the government, stop complaining. We'll cut the amount, knowing that they're not really targeting you so much in the water now as they are in the food, in the toothpaste, in the crops that are having it sprayed on it. Between 150 and 300 plus chemicals are in the so-called sodium fluoride. That's the other big secret. Sodium fluoride's bad enough. Lead, mercury, arsenic, radiation, particles, radium, different isotopes of uranium, because they mine, most of the sodium fluoride comes
from the byproducts of phosphate mining, where they mine the phosphate for fertilizer, but they can't use the toxic waste. They just certify it from China and ship it over here, or they certify it from Florida and ship it, into your city, and then you drink it. I mean, you can't make something up this bad. So parents need to know that the war is on. The war is on. That's the reason we can't just fold our hands. No. We have to pray God's word. We have to declare God's word, and we have to declare truths. We have to speak truths. The truth is, children deserve to be healthy and strong, to live up to their full God-given potentials. But in light of these horrible acts against innocent children in our world, people must now consciously adapt a whole new paradigm about the so-called healthcare solutions being served by a corrupt healthcare system, which is backed by a pathologically eugenistic-driven pharmaceutical industry, and renew their minds in line with God's thoughts for their health and that of their children. Now you have to think differently. You have to think new. Think differently, especially as a Christian. Especially as a Christian. Because the Word of God gives you a different kind of life. A life that is not subject to disease. See, you have to understand that. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good, and acceptable, and perfect will of God. Romans 12 verse 2. Yeah, so I hope that you gained a lot from that one. Ndinoimba mabata zvakawanda panyaya iyoyo nokuti kana wanga wachifunga kuti vezvemishonga varipo kurapa zvirwere zvevanhu, ndinowanzwisisa kuti basa ravo chairo nderokuti vanhu varambe vachingorwara vachingovhara-vhara kuti zvisaita sokuti urikwadziwa. Ndo zvakatombotaurwa nomumwe wavo ipapapo. Hazvifadzi chose. Ndi nyaya tanga tichiona yanga ichititaurira pamusoro pekurwara kunoita vana nokuda kwenhumba dzavanobayiwa. Mashoko mashoma okupedzisira awanzwa munyaya iyi ndeyokuti Mwari vakatishandura rudzita vave ropa dzva. Mukristu muno anofanira kuziva kuti kuva mukristu zvinorevei. Chikristu haisi ngori nzira yokunamata nayo. Munyika vanofunga kuti Chikristu inzira yokunamata nayo, asi haisi ngori nzira yokunamata nayo. Pane zvinhu zviri muchikristu zvinoitwa muchikristu zvinowanikwa mukunamata kwenhema, asi izvozvo hazvirevi kuti Chikristu ndeimwe yenzira dzokunamata nadzo. Muchikristu tinonamata. Muchikristu tine zvirango zvatinoita pakunamata kwedu. Muchikristu sevakristu tine mararamiro atinoita, asi zvose zvazvi hazviiti kuti Chikristu chigonzi ndeimwe yenzira dzokunamata nayo. Kana uchingova mukristu, unenge usina
kungowana nzira imwe nzira dzokunamata nadzo. Unenge usingori mumwe wavanhu vari kungotsvakawo nzira dzokunamatawo Mwari nadzo. SevaKristu tine zvimwe zvishoma shoma zvinotsanangurwa neBhaibheri senzira yokunamata nayo. Noti kwanzi kunamata kwechokwadi kushanyira, nherera, chibetsera vasina chavanacho. Asi chiKristu chaicho haisingori imwe nzira yokunamata nayo. Kana wanga usingazivi izvi unogona kutanga kunetseka uti dai mufudzi Kristu chiko. Ndingavudza zvakanaka chose, asi unofanira kutanga wanzwisisa kuti Jesu akauya kuzoita chii panyika. Dandopo totangira ipapo toti Jesu akauya kuzoita chii panyika pano. Zvavakauya kuzoita zvacho vakazviita vakazvipedza here? Havana kuuya kuzotanga kuzotipa imwe nzira yokunamata nayo. Panyika papa chitori nenzira dzakawanda dzokunamata nadzo. Panguva yakauya Jesu hapana mapoka akawanda akasiyana-siyana. Igipita yanga ine nzira yainamata nayo, vaSiria vane nzira yavo yavanamata nayo, vekubhabhironi vane nzira yavainamata nayo. Nzira idzi dzanga dzakawanda, wanga usingatodzipedzi. vaPezhia, vaMedhi, vaGiriki vose vanga vane nzira dzavainamata nadzo. Vanhu vokuRoma vaivawo nenzira dzakawanda dzavainamata nadzo. Panguva yakauya Jesu, saka nyika yakanga isiri kutsvaka imwe nzira yokunamata nayo. Jesu havana kuuya kuzotipa nzira yokunamata nayo. Vanotaura zvavakafambira muna Johani 10:10. Ngaitierenge. Mbavha inouya kuzongoba, kuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti vave noupenyu uye vanahwo hwakawandisa. Kwai ndakauya kuti vave noupenyu, vave nahwo hwakakwana. Mashoko iwayo anoda kuti ajekeswe, asi haugoni kungojekesa zvinhu izvozvo nezvaunongofungira. Unofanira kupinda mumagwaro iwayo uchitsvaka kuti zvimwe zvakataurwa naJesu ndezvipi zvinojekesa basa ravakavinga iroro. Kwai ndakauya kuti vave noupenyu mwe nahwo hwakakwana. Ko, zvimwe zvakataurwa naJesu zvii? Kanzwisa izvozvo ndokunzwisise kuti upenyu hwavari kutaura ndo hwakaita sei. Havanga vasiri vazoraramisa zvituna kana kuraramisa mhuka dzesango. Vanga vari kutaura kuvanhu vanga vari vapenyu vachirarama, vachivaudza kuti ndakauya kuti muve noupenyu. Kureva kuti upenyu hwavaitaura hwanga husiri upenyu hwokungofema muchidya sehwanga hune vanhu vanga vakavateerera. Jesu akauya kuti vazovapa upenyu. Upenyu hwakaita seiko ihwohwo? Johani 5 ndima ye10. Baba sezvavano upenyu mavari, vakapawo mwanakomana kuti ave noupenyu maari. Tarirai mashoko aJesu ndo vari kutaura. Vanotaura pano vachitaura kuti ivo vanga vane upenyu hwaiwanikwa muna Mwari Baba, vanga vari veropa raMwari Baba.
izvozvo zvinoshamisa. Jesu vanga vasiri kuti vanopota vachitapudzirwa upenyu nababa. Vanga vachiti baba vane upenyu mavari, vakapawo mwanakomana kuti ave noupenyu maari. Vakapa mwanakomana mvumo yokuva noupenyu mavari. Jesu vane upenyu sezvakangoita baba, Mwari baba, asi Jesu ndiani? Ndozvinoshamisa pamusoro peumwari. Ndimwari vakauya vari panyama, ndiwo Jesu yavo. Mwari vakauya vari munhu wenyama. Bhaibheri rinoti kuti upenyu husingaperi hunova upenyu hunowanikwa muna Mwari wamasimba ose. Upenyu ihwohwo huri mumwanakomana wavo ivo Jesu. Saka Jesu vane upenyu uye vave rudzi rwaMwari, ndeveropa raMwari. Kutaura pamusoro peupenyu hwevamwari. Ndosaka zvichinzi upenyu hwakakwana. Ndo upenyu hunowanikwa muna Mwari ihwohwo. Mwari Jesu vakauya kuzotiita vanhu veropa raMwari. Kureva kuti vakauya kuzotiita vana vaMwari. Vakauya kuzotanga mhuri. Izvozvo zvinoshamisa. Zvinoshamisa izvozvo. Pane ndima ndima inonyatsojekesa zvatiri kutaura izvozvo. Vaturikiri vakasiyana siyana vanga vanonetseka nokuiturikira. Tinoona muna vaEfeso 3 ndima ye14. Kwaine mhaka iyi ndinopfugama namabvi angu kuna Baba vaShe wedu muponesi Jesu, avo rudzi rwose kudenga nepanyika runotumidzwa nezita ravo. Vakawanda havazvinzwisisi izvozvo, asi panamo mabhaibheri anonyatsojekesa ndima iyoyi. Regai ndikuverengerei mune imwe mubhaibheri rinobatsira kuti tinzwisise ndima iyoyo. Kwaye nokuda kwezvikonzero ichochi ndinopfugama pana Mwari Baba. What NIV are you reading here? There are two NIVs. Not this one. Let me give you the 1984 edition. Yeah. They have two different NIVs. There's a newer one that's got some problems. So this is the one. So let's read it again from the 14th verse. His whole family in heaven and on earth derives its name. Did you know every family? You see, now there are Greek words there, and that's why they have a problem. And they didn't need to if they just studied more properly. But here's the point. Let's go again, 14 into 15. His whole family in some of the members of that family are in heaven
kureva kuti kuri kunzi Mwari vane mhuri yavanayo, dzimwe nhengo dzemhuri dziri kudenga, dzimwe dziri panyika. Ari kutsanangura apa ushe hwaMwari. Ngarirai muna Mariko, Mariko yokutanga ndima ye14 tichisvika 15. Kwai Johani wakati asungwa, Jesu akasvika Garirea achiparidza ibva ruponeso woushe hwaBaba. Ngati mushure mokunge Johani wakati asungwa kureva Johani munyiki, Jesu akasvika Garirea achiparidza ruponeso rwomushe hwaMwari, achiparidza ruponeso rwomushe hwaMwari. Kwanzi Jesu vakauya vachiparidza ruponeso rwomushe hwaMwari. Vari kushambadza shoko rakanaka, nhau dzakanaka pamusoro peushe hwaMwari. Achiti, ndokuparidza kwavaita, nguva yasvika yakwana, ushe hwaMwari hwaswedera pedo. Tendeukai mugamuchire ruponeso. Unogona kutarira mashoko anoti kwai ushe hwaMwari hwaswedera pedo. Unogona kutora izvo kureva kuti ushe hwava pedo, hwakusvika. Kana kuti unogona kutora kuti zvinoreva kuti ushe hwaMwari hwasvika. Asi kana ukabatanidza zvese zvinoreva kuti ushe hwaMwari hwava pedo uye hwatova pano. Kureva kuti ushe hwaMwari huri pedo newe chose, hachisi chinhu chauchasangana nacho mangwana. Kureva kuti Jesu vakanga vari kutoti ndakuunzirai ushe. Kuda mungati kuda maakuzvinyanyisa, asi regai tiende kuna Matiyo. And let's read from the 28th verse. So Matthew chapter 12 from verse 28. Matiyo ye12 kubva pandima ye29. Kwasi kana ndichibudisa mweya yakaipa nomweya waMwari, ipapo ushe hwaMwari hwasvika kwamuri. Vanga vari kuti kwanzi vari kudzinga mweya yetsvina vachishandisa mukuru wemweya yetsvina. Saka vaipomera Jesu mhosva yokushandisa yokuwana masimba avo kubva kuna Satani pachake. Jesu akati kwete. Tarirai kubva pandima ye13. Kwai zvino kana Satani achibudisa Satani, unozvipesanisa ushe hwake hungashamira seiko? Ndima inoteera. Neni kana ndichibudisa mweya yakaipa naBherizebheri, ko vanakomana venyu vanobudisa nani? Saka ivo vachava vatongei. Wozoti kwanza, asi kana ndichibudisa mweya yakaipa nomweya waMwari, kureva kuti ushe hwaMwari hwasvika kwamuri. Saka izvi kureva kuti izvo ndozvaitaza kuti ushe hwaMwari hwasvika. Kwai ndakuvigirai ushe hwaMwari kana ndichidzinga mweya yetsvina, ndichibatsirwa namweya waMwari, kureva kuti ushe hwaMwari hwasvika kwamuri. Saka Jesu vakatiunzira ushe hwaMwari. Taura pamusoro poushe hwaMwari, unofanira kunzwisisa kuti vanohutsanangura sei.
chokutanga ushe huchazouya hutaurwa neBhaibheri. Ushe huchazouya Jesu paachauya kuzotonga panyika pano vari kuIsraeri vachitonga pasi pano pose. Izvi zvinhu zvichazoitika rimwe zuva riri mberi uko zvichaitika. Asi chokutanga chavakavaunzira wanga uri umambo hwamweya, umambo hwamweya uhwo igungano repamweya ravanga vari kuumba. Gungano iroro ndo ravanga vachazoshandisa kutonga nyika ino kana vachinge vauya panyika pano kuzodzika ushe hwaMwari, kuzogadza ushe hwaMwari. Saka gungano repamweya iri rine mvumo yokuita mabasa eushe hwaMwari panyika pano. Asi Jesu vaifanira kutanga pane zvinhu zvavaifanira kutanga vaita vachipedza. Pana kutanga kuunza ruponeso norusungunuko. Vaifanira kutanga vawana simba rokutonga nyika yose. Vaifanira kutanga vawana simba vakurira Satani anova ndiye wakanga wakanga kutonga panyika panguva iyoyo. Jesu vaifanira kutanga vamukurira. Vaifanira kutanga vadzikinura vanhu, kuvasungunura kuchizounza ushe hwaMwari. Ndo zvavakaita. Ushe ihwohwo ushe hunotonga mumweya. Zvino nhengo dzeushe ihwohwo dzimwe dzacho dziri kudenga, vamwe nesu vamwe venhengo idzodzo tiri pano panyika. Asi zvinotipinza munyaya yechipiri, Matiyo 6:33. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwavo, izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Jesu vanga kutaura kuti chii, varega tierenge kubva pandima 30. Jesu vanga vachivabvunza kuti sei muri kunetseka kuti muchadyei, muchapfekei, muchamwei, chivabatsira kuziva kuti vanga vasingafaniri kuzvinetsa nenyaya iyoyo. Ndima 30 zvino kana Mwari achifukidza saizvozvo uswa hwebundo huripo nhasi huchakandirwa mumoto mangwana, haangafukidzi zvakanyanya here imi wokutenda kuduku? Naizvozvo musafunga muchiti tichadyei kana tichanwei kana tichapfekei, nokuti vanhu vasingarambati Mwari ndo vanotsvaka zvinhu zvose izvozvo, nokuti imi Baba venyu vokudenga vanoziva kuti munofanira kuva nezvinhu izvi. Asi tangai kutsvaka, tangai kutsvaka. Tangai kutsvaka ndo basa ramunofanira kunge muri kuita roushe hwaMwari. Saka kwanzi chingofungai nezvoushe hwaMwari chete nokururama kwavo. Pamusazvinetsa pamusoro pezvinhu izvozvo, ingofungai nezvoumambo hwaMwari. Vanhu vasinganamati Mwari vanenge vachingotsvaka kuti vowane piko mari kuti vagodya vagozviriritira. Bhaibheri roti kwanzi Mwari vanoziva kuti unofanira kuwana zvinhu zvose izvozvi
wanzi asi munofana kunge muchingofunga nezvoushe hwaMwari chete. Ushe hwaMwari ndo hwakufanira kugara muchingofunga nokururama kwavo. Kwai kana mukadaro zvimwe zvinhu zvose izvi zvichauya kwamuri. Kureva kuti ushe hwaMwari hune zvimwe zvinhu zvahunokuita. Ushe hwaMwari maropafadzo. Kana une ushe hwaMwari wakaropafadzwa. The kingdom of God is where he is in charge. Ushe hwaMwari ndo nzvimbo iya apo Mwari vari kutonga vachiita zvavanoda chaizvo chaizvo. Kana tiunzira ushe hwepamweya ihwohwu kuti kana usati wazvarwa patsva wagone kupinda mushe uhwu, kana paunozvarwa kechipiri paya unenge urikutozvarirwa muushe uhwu, wova nhengo yeushe uhwu. Maropafadzo ese anowanikwa muna muponesi Jesu anozova ako. Zvese zvinowanikwa muna muponesi Jesu zvinozova zvako kubva panguva iyoyo. Zvino chinhu chokutanga chaunofanira kunzwisisa ndechokuti washanduka rudzi, washanduka ropa. Kana uri muna muponesi Jesu washanduka ropa. Pawakazvarwa kechipiri wakava weropa raJesu. Wakabva watoshandurwa rudzi ukange usisiri munhu wenyika ino, asi ukava munhu weropa ramuponesi Jesu. Izvi zvakakosha. Mona vazhinji havasati vambonyanya kusimbirira nyaya iyoyo, nokuti vazhinji havanatombodzidziswa zvinhu izvi. Havatozivi kuti vave ropa raMwari. Vanofunga kuti vachazova ropa raMwari rimwe zuva wava kudenga. Vamwe vanotaura vachidaro havo kuti vave ropa raMwari, asi havazivi zvazvinoreva. Ndima inotaurwa zvakanyanya navanhu iJohani 3:12, Mwari vakada nyika nokudaro akaipa mwanakomana wavo akaberekwa ari mwoga, kuti anowagamuchira asaparara asi ave noupenyu husingaperi. Vanoziva here kuti ndima inoreve yakadzama zvakadini? Unoziva here zvazvinoreva kuti kana ukanzi uriwe ropa raMwari, Mwari vanoda kuti unzwisise izvozvo, vanoda kuti unzwisise izvozvo. Johani anoti mutsamba yake yokutanga chitsauko 5 ndima 13 kwanzi ndonyorera imi vakagamuchira Jesu kuti muzive kuti mava veropa raMwari. Kwandoda kuti muzive kuti mava veropa raMwari. Kureva kuti vanoda kuti urarame somunhu anoziva kuti ndiwe ropa raMwari. Vangani vanorarama savanhu vanoziva kuti vave ropa raMwari? Saka vazhinji vacho vanongofunga kuti vaKristu vari kuitira Mwari zvinhu zvakanaka hongu, asi hazvigumiri ipapo. Wava weropa raMwari, wava werudzi rwaMwari, mweya wako wava weropa raMwari. Saka rudzi irworwo ndo rwakuonekwa pauri nemuviri wako wenyama wakuraramiswa neropa raMwari iroro. Shoko raMwari roti kwanzi kana mweya vamwe chete vakamutsa Jesu kuvakafa vachigara mauri, ivo vakamutsa muponesi kubva kuvakafa, achararamisa muviri wako wanga uchifanira kufa. Achararamisa muviri wako wanga uchifanira kufa. Kana mweya wakamutsa Jesu kubva kuvakafa, wakamutsa muviri waJesu wakanga wafa, wakaumutsa ukararamazve. Asi ngotaura pamusoro pokumutsa mweya waJesu, asi kumutsa muviri wavo. Kuti Bhaibheri roti kwanzi Jesu wakamutswa kuvakafa, vachimutswa nesimba raMwari vanova mweya mutsvene.
vamuchenera vakamutsa Jesu vatange kurarama kwai ivavo mweya ivavo kana vakange vachigara mauri vanozoraramisa muviri wako wongo wakafanira kufa. Uchazonyatsodzamisa pfungwa dzako pachokwadi ichi rini? Vanoda kuti uzive kuti watova weropa raMwari. Ndochokutanga ichocho, ndochinofanira kujeka mweya mako kuti ini ndava weropa raMwari, ndava munhu werudzi rwevaMwari. Taura kuti inini ndakuraramiswa neropa raMwari, mweya wangu wava weropa raMwari. Ropa ndiro rakushanda mumwoyo mangu nomunyama yangu. Kana ukatanga kufunga nezvazvo dzamisa pfungwa dzako pazviri, pane chimwe chinozoitika pauri. Chinhu chaunofanira kuitora nguva refu uchingoita, nokuti chinofanira kujeka mweya mako. Bhaibheri rinotaurira pamusoro paDhavhidhi, kwanzi wanga ava mambo. Wanga ava mambo ane makore amambo, kwasi rimwe zuva wakazomuka achinyatsorangarira kuti inga ari kutotonga pachokwadi. Zvazvisina kunyatsopinda mupfungwa dzake kuti wanga ari kutotonga. Rangarira, pandakatanga kurarama somunhu ainzwisisa upenyu hwevaMwari, ndanga ndine makore kuda 18. Ndanga ndina makore 18. Ndaivata panhoo yangu ndotanga kufunga nezvazvo, taura ndichiti ini ndine upenyu hwaMwari mandiri. Muzita raJesu ndaita kana zvinambo 30 ndichitaura ndichiti ndine upenyu hwaMwari mandiri, ndane upenyu hwaMwari, ndane upenyu hwaMwari mandiri, ndava weropa raMwari. Muzita ramambo Jesu ini ndava werudzi rwaMwari, ndava weropa raMwari. Ndichifungisisa pamusoro pazvo, ndichidzamisa pfungwa dzangu pamusoro penyaya iyoyo. Vanotaura kwatiri, vanoti tinofanira kugara pfungwa dzedu dziri pazvinhu izvi. Rangarira izvozvo. Pauro paakanyorera Timoti anoti kwanzi kugara pfungwa dzako dziri pazvinhu izvi, uzvipire kwazviri. Kwai kana ukadaro unozobudirira zvisina unogona kuramba. Kwai izvo zvinozoita kuti ukure uchisvika kwose kwose. Mbiri yako isvike kwose kwose. Ndo zvimwe chete zvakataura kuna Joshua. Izvi zvakakosha chose. Ndo chinhu chokutanga chavakandirayira ndina makore 15. Ndakagara pachigaro, Mwari vakataura zvimwe chete zvavakataurira Joshua. Vakati gara pfungwa dzako dziri pazvinhu izvi. Joshua yekutanga ndimaisere, bhuku yomurayiro iyi haifanira kubva pamuromo pako, unofanira kuifungisa masikati nousiku. Ndiko kuti ugona kuita zvose zvakanyorwamo, ugobudirira pane zvose zvaunoita.
pandakasimuka ipapo ndakanda kutoziva kuti ndanga ndiri kuzobudirira chete muupenyu. Ndaitozviziva izvozvo. Ndakanda kutoziva kuti hapana pandandiri kuzobokundikana nokuti ndandatoudzwa kuti ndobudirira sei. Ndo zvandiri kukudzisa izvozvi. Ndima yacho ndiyo yamakatarisa. Gara pfungwa dzako dziri parudzi rwako rutsva rwawava. Kwai ndoda kuti muzive kuti wava weropa raMwari. Nemhaka aifanira kutaura izvodeno zvaigona kungozikanwa nyore. Vaiziva kuti vakawanda vanga vasingazvizivi izvozvo. Asi kwanzi ndoda kuti uzive kuti wava neupenyu husingaperi. Rarama semunhu ane upenyu hwevaMwari. Rarama semunhu weropa revaMwari, werudzi rwaMwari. Taura semunhu werudzi rwaMwari. Mashoko aJesu ndeechokwadi. Kwai ndakakusarudzai ndikakubvisai munyika. Hauchisiri wenyika ino, saka otaura uchiti ini handichisiri wenyika ino. Pano panyika hapasipo pano musha wangu. Handisi wepano panyika ini. Saka nyika chii kwauri? Nyika ndeyangu, ndiri muridzi wenyika. Makore akapfuura munhu wakataura achiti bvudzi Kristu anotaura sezvinonzi nyika yose ndeyavo. Ndikati aiwa zvendeyangu. Kwatoona chaizvo ndeyangu. Ndeyangu yese. Chinonakidza pamusoro pazvo. Chinonakidza ndechekuti zvinhu izvi zvinotori mumagwaro nokuti isu tiri vanhu vedzinza raAbhurahama. Asi mugore ra1987 Mwari vakazonitaurira zvekare vachiti ndakupa nyika dzose dzepasi rino. Haleluya. Ndosaka tiri kuporesa vanhu pasi rose pasina anotombotikanganisa. Tiporesa vanhu pasi rose madiro. Hapana anogona kutirambidza kuita izvozvo. Ndosaka ndiri kudzidzisa zvinhu izvi kuti unzwisise. Mazuva 3 iwayaya pane chimwe chinhu chaitika mweya mako. Ndikutaurire. Unofanira kufunga semunhu womushe hwaMwari. Vanhu vomushe hwaMwari vane mafungiro avanoita nawo. Abhurahama wanga ari munhu akaita sei? Isaki wakanga ari munhu akaita sei? Jakobho wakanga ari munhu akaita sei? Wotarira kuti Mozisi wanga ari munhu wakaita sei? Dhavhidhi wanga ari munhu wakaita sei? Solomoni wanga ari munhu wakaita sei? Vaoni vanga vari vanhu vakaita sei? Wakambozvifunga here? Toramba tichitarira tozosvika kuna Jesu. Jesu vanga ari munhu wakaita sei? Ko nhume dzaJesu dzanga dzakaita sei? Ndo zvinokutaridza kuti isu tinofanira kunge tiri vanhu vakaita sei? You see, in St. Luke's Gospel, chapter 1, in verse 17, muna Luka yokutanga ndima 19 should get your attention. Kana kuverengere zvinhu zvichakuvhura meso. He says, and he shall go before him in kwa uchafamba pamberi pake nomweya nesimba raEliya. Taura pamusoro paJohani Munyiki wanga ari kuzotangira Jesu kuuya kwakuti adzorere mwoyo yamadzibaba kuvana navasingateereri kuchenjeri hwakarurama. Look at that.
tarira mashoko ari kutaurwa the disobedient to the wisdom of the just. So Why, there's a phrase there, the wisdom of the just. achadzosa vasingateri kuuchenjeri hwakarurama kureva kuti vanhu vakarurama vane mamwe mafungiro avanoita vane maonero avanoita zvinhu Mwari pavakapa Solomoni njere kwanzi bhaibheri rinotijesera kuti vanga vari Solomoni anga ari kutopiwa mafungiro namaonero mafungiro hakusi kungongwara chete. Mafungiro iwayo anozokuita kuti utaure zvaunofanira kutaura nenzira yaunofanira kuzvitaura panzvimbo chaipo nenguva chaiyo unofanira kuzvitaura uchirarama upenyu hwako negwara unofanira kurarama naro nenguva chaiyo unofanira kufamba negwara iroro. Ndo zvinoita mafungiro iwayo. Mafungiro aya omunhu ana Mwari maari ndo dziri kunzi njere dzevakarurama. Kuna vamwe vanhu vanongoita zvinhu vozongopatika vaona handizvo zvavanofanira kuita zvavapinza munjodzi. Asi munhu ana mafungiro iwayo anosvika panzvimbo chaiyo yaanofanira kunge aripo nenguva yacho achiita zvaafambira ipapo, Mwari vachishanda vachiita zvinhu zvavanoda vachikushandisa. Kuti mufudzi Kristu izvo zvinoshanda sei? Muponesi ndo vakaitwa njere dzedu. Sophia covers all of the wisdom, all right? But then it's like when we talk about God's word in your heart, you see, God's word in your heart is God's thoughts. Kachitaura pamusoro shoko raMwari mumwoyo mako, shoko raMwari nomafungiro aMwari, zvose zvakataurwa naMwari, zvose kana shoko raMwari mauri zvinenge zviri mauri. Asi paunotanga kutaura shoko iroro ndo parinotanga kushanda. Unenge wari kurishandisa sechombo nokuti muromo wako chombo. Mashoko anobuda mauri anocheka zvinhu, anopinza, anoshanda zvinoonekwa. Kana ukararama upenyu hwako. That's the living word. When we say the written word becomes what? The living word. Christ alive in you. Kana uchishandisa shoko raMwari pakurarama kwako, harichisiri shoko rakanyorwa, rava shoko riri kushanda benyu. But that love now starts operating as you put it to work. Love at work is Christ Jesus alive. See it? Same thing with wisdom. Same thing with wisdom. Sophia is the wisdom of the Christ that's been made unto us wisdom. Like he's the love of God in us. Christ is the love of God in us. Ponesi Jesu ndo njere dzedu dzatakapiwa, ndo rwatakapiwa. Asi paunotanga kushandisa njere idzi uchishandisa rudo urwu unozowana mafungiro anokutungamirira muupenyu hwako. Wozoona kuti somukristu hauchangoiti zvinhu savanhu vose vemunyika ino. Unenge uri kusundwa naMwari nokuda kumafungiro ako. Kuna vamwe vanhu vane njere dzakawanda nokuda kwenjere dzavo kuziva zvinhu zvavo zvakawanda zvinoitika panyika. Vanobva vafunga kuti vakangwara chaizvo. Hongu vakangwara havo, asi vane mafungiro anofanira kuva nawo, mafungiro evanhu verudzi rwaMwari. Mafungiro iwayo ndiMwari vanenge vari kushanda mauri.
munhu ane mafungiro akadaro haana chinogona kumubatirira muupenyu. Chose anogona kuchinzwisa nokuchigadzirisa, saka haagoni kubatirirwa. Hauzivi here kuti tiri vanhu vakaita sei? Tiri vanakomana vaMwari. Haunzwisisi here ipapo? Hauna kuzviverenga here muna Johani, tsamba yokutanga kuna Johani? Ngatitarire zvekare tsamba yokutanga kuna Johani chitsauko chechina ndima 14. Rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi kuti tirege kutya nezuva rokutongwa. Vadai ndanga ndiri kumbogona kumbofamba nendima iyoyi. Kwanzi nokuti sezvaakaita iye ndizvo zvatakaitavo panyika ino. Hatina kufanana nezvavaisimbova, uye hatisi kuzova zvavari, asi kuti tiri zvavari nhasi. Tiri panyika kudai, kwete tazoenda kudenga. Tiri panyika kudai, tinotori zvavari, takatofanana navo pazvose. Ndikanditsanangure zvekare kuti ungonzwisisa Chikristu ishoko raMwari rinenge riri kushanda mumunhu, richishanda mauri, richikuitisa zvinhu. Ponesi Jesu vanga vari shoko raMwari rakauya riri munhu wenyama. Vakararama vari pakati pedu, tikavaona, tikaziva kuti ndi munhu werudzi rwaMwari. Tiona kuti vanga vane nyasha. Uzerewo nenyasha here iwe? Vanga vazere nenyasha. Kana uzere nenyasha, hausi kungonakidzwa nenyasha dzaMwari chete, asi uri kutosvitsawo nyasha idzi kuvanhu. Mashoko ako akanaka zvakadii? Wakapedzisira riri kutaura zvinhu zvinonyevenusa mumwe munhu? Zvinotanga namatauriro ako. Mashoko ndo chinhu chakanyanya kukosha zvikuru panyika pano. Saka isu tiri pano panyika yedu, asi takafanana naJesu pazvose. Ichocho ichokwadi. Ichokwadi chose ichocho. Ichokwadi. Zvavari ndo zvatiri isu tiri panyika kudai. Vofunga pamusoro pezvakawanda zvatokwanisa kuita. Zvinoshamisa. Zvinoshamisa chose. Ngatitarire chimwe chinhu chakanaka ipapo pano. Isaya 60 ndima 2. Kuti munzwisise mafungiro edu. Kwai nokuti tarira rima richafukidza nyika. Isaya wanga ari kuona mumweya zvinhu zvakati zvichazouya mumakore akawanda anga achazotuya. Kwanzi tarirai, rima richafukidza nyika nerima guru marudzi evanhu. Asi Jehovha achabuda pamusoro pako, kubwinya kwake kuchaonekwa pamusoro pako. Mashoko anoshamisa aya. Izvo zvinobva zvakubatsira kunzwisisa kuti Mwari vanoona vana vavo sei, vachivaona vakasiyana nevanhu venyika ino. Zviri kuonekwa naIsaya pano. Ngativerenge ndima inotevera yacho. Kwai marudzi achauya kuchiedza chako, namadzimambo kubwinya kwakakubudira. Ndakakuudzai kuti kana uchida kunzwisisa upenyu hwechiKristu, unofanira kunzwisisa
unofanira kudzidzisa zvinhu zvakavimbiswa vaIsraeri panguva yokutonga kwaJesu panyika pano, pachitonga chiuru chamakore. Pamwe chete unofanira kudzidzisawo bhuku ramabasa netsamba dzenhume dzaJesu. Apa ari kutitaurira zvichazoitika panguvapo Jesu achazotonga panyika pano kwechiuru chamakore. Izvozvo zvinobva zvakutaridza kuti vaKristu vane chii chavakapiwa iko zvino. VaIsraeri vachazowana zvinhu izvozvo kana Jesu akutonga panyika, asi iwo vakatozvipiwa iko zvino. Saka ngatizvierenge zvekare kwanzo kuti tarira rima richafukidza nyika nerima guru marudzi avanhu, asi Jehovha achabuda pamusoro pako, kudya kwake kuchaonekwa pamusoro pako. Marudzi achauya kuchiedza chako namadzimambo kubwinya kwakakubudira. Saka ngatidzokere zvekare kundima yechipiri iyo. Kwai nokuti Jehovha vachaonekwa pamusoro pako, asi izvozvo zvinongotaura pamusoro pavaIsraeri. Ini vanogara mandiri, ndinotori munhu werudzi rwaMwari. Saka ini ndakatosiyana nevanhu venyika ino. Saka hazvina basa kuti munyika mungaitika chii, ini hativerengeri kudivi revanhu vari munyika muno, handinodivi redu iroro. Usafunga savo, usatya zvinovavhundusa, nokuti wakasiyana navo. Ndaikuda Jeremiya, ndakuda Jeremiya 11 kubva pandima yesere yechinomwe. Wakaropafadzai munhu unovimba naJehovha, wakaita Jehovha chivimbo chake. Kwai munhu iye wakaropafadzwa. Taura ndakaropafadzwa. Haleluya. Ini ndakaropafadzwa. Ndakaropafadzwa. Wakaropafadzwa munhu anovimba naJehovha, wakaita Jehovha chivimbo chake. Nokuti uchava somuti wakasimwa pamvura. Uchava somuti, kureva kuti ini ndakaita somuti wakasimwa pedo nemvura. Unoendesa midzi yawo mumvura, murwizi, haazombozivi kuti kwapisa. Saka kugunun'una kwese nokuchema kwose kuri kuitira vanhu vari kunze uko hakuuyi kwauri. Kwai haatombozvizivi kuti kuri kupisa. Mashizha ake achange agara akasvibira, uye haazomborumiriri panguva yenzara, uye haana paanozokoniwa kubereka michero. Anenge achimbobereka michero nguva imwe neimwe. Isu tine nyika yedu yatinorarama yakasiyana inoraramiwa navanhu venyika ino. Tine mitemo yedu yatinorarama nayo, inonzi mitemo yavanhu vakasungunuka. Inonzi murayiro wakarurama wevanhu vakasungunuka. Saka handitombozvizivi kuti kwapisa, handitombozvioni. Zvafanana naJesu. Jesu vaifamba pavhu, asi vaingozosvika nyange pamvura vongoramba vachingofamba sezvonzi hapana mvura yacho. Pavakanga vari muigwa, mafungu akasimuka achida kunyudza igwa ravo, vakangosimuka vakati gadzikana, ndokubva potova norunyararo. Mafungu aya ndokutopera, ndokutotsakatika. Inyika inoshamisa yatinogara, upenyu hunoshamisa hwatinorarama isu.
ngati Isaya pfumbamwe baba ndima yekutanga I don't know what kind of Isaiah he's opening. All right. From verse 1. Nevertheless, kwanzi asi iye aiva pakumanikidzwa akazove nerima panguva yekutanga wakaninipiswa nyika yeZebhuruni nenyika yeNafutari, asi kunguva yazvino akaikudza kurutivi rwegungwa mhiri kwaJorodhani Garirea ravaHedheni. Ndima iyoyi tinoiwana muna Luka zvekare. Kwai vanhu vaifamba murima vachaona chiedza chikuru, vaigara panyika yomumvuri worufu vakapenyerwa chiedza. Makawanza rudzi, makawedzera mufaro wavo, vanofara pamberi penyu sokufara kwavanhu panguva yokukohwa, sokufara kwavanhu kana vachigoverana zvakapambwa, nokuti makavhuna joko raivaremedza netsvimbo yairova mapfudzi avo neshamhu yaivamanikidza sapamazuva avaMidhiani, nokuti shangu imwe neimwe nerimwe yakatsikwa nokutinhira, nenguo yakanyikwa muropa zvichapiswa, zvichava sehuni dzomoto. Nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana, umambo huchava papfudzi rake, zita rake richanzi anoshamisa, gota, Mwari ane simba, baba wokusingaperi, muchinda worugare. Kwai kukura kwoumambo hwake nokorugare hazvina magumo. Kureva kuti ushe hwake kubva pahunotanga wakazvarwa ari mambo. Jesu wakazvarwa ari mambo, vakazvarwa vari mambo, havana kuzova mambo, vakazvarwa vachitotonga. Ushe hwavo hwakatanga, hune pahwakatangira ndokubva hworamba huchingokura, masimba avo achingowedzera. Vainzi muchinda worugare, masimba avo achiramba achingowedzera, uchibata Israeri yose ndokunobata dzimwe nyika, Samaria nenyika dzese pasi rose. Kwanzi ushe hwavo hucharamba huchingokura zvisina magumo, rugare rwavo hucharamba huchingowedzera zvisina magumo. Hallelujah. Kwai Mwari ndo vanga vachaita kuti zvinhu zviitike, hamusi kuzofanira kutombonetseka muchitsvaka kuti zviitike. Muchifunga izvozvi, endai kuna vaEfeso 3:21 ngave nokubwinya mukereke muna muponesi Jesu kusvikira kumarudzi ose nokusingaperi-peri. This is extraordinary. Now, I broke this down for you. Ndaida kujekesa izvi kuti uzvinzwisise.
so you understand exactly what it's saying. I broke it down from the Greek into English for you. It says, unto him, unto God, be glory in the church, in Christ Jesus, through all generations of all ages and endless. Ngave nokubwiya mukereke muna mponesi Jesu kusvikira kumarudzi ose nokusingaperi peri. He says, unto him, I'm giving it to you verbatim as this. Unto him, that is unto God, be glory in the church, in Christ Jesus, through all generations of all ages. Remember, he says, of the increase of his government and peace. Kwanzi, so every ushe wao ucharamba uchingowedzera. Can you see it? Every generation. Kureva kuti munguva imwe neimwe ushe wao unenge uchingowedzera. Masimba avo anenge ari kungowedzera. Rugare rwavo ruchingowedzera. Mwari vachikudzwa muna muponesi Jesu. So in this generation, zvino munguva ino vanofanira Mwari Jesu vanofanira kukudzwa kudarika kukudzwa kwavakamboitwa kumashure kwese uko. Nokuti kukudzwa kwavo kunofanira kuramba uchiwedzera, uchingowedzera. Oh my goodness. Then he says, that last part of it where you have world without end, he calls it an endless era. So Jesus brought in an era. If you read in the Saka Jesu vakatanga ushe usina magumo. You understand what he's talking about here. He brought in a new era. Jesu vakaunza ushe usina magumo. His aeon. This is his aeon. Ino ndio nguva ya Jesu. Tiri munguva ya Jesu. Tiri munguva ya Jesu. Ino inguva yakasiyana nedzimwe nguva dzekare. Nguva iyo yakatangira muJerusarema. Ichitangwa namuponesi Jesu. Kana pane vanhu vaifunga kuti vachaparadza vatsvene vanga vari kuzvinyengera pose apa. Nokuti masimba ushe hwanofanira kuwedzera, kuramba achingowedzera. Achiwedzera zvisina magumo. Bhaibheri rinoti kwanzi ushe hwavo hahusi kuzosiyirwa vamwe vanhu. Kureva kuti hwakasiyana nohumwe ushe hwakasivapo hwavaIgipita, hwavaRoma, hwechii hwese hwaiuya huchienda. Nehumwe ushe hwose hwada mutapana nani hwakasara huchitorwa navamwe. Uhu hwaJesu hahusi kuzosara huchitorwa navamwe vanhu. Hapana ari kuzosara achitonga pavanga achitonga. Zvakatangwa naJesu hazvisi kuzoguma. Takaitwa vanhu verudzi rwaMwari. Tinokudzwa ushe hwedu hahusi kuzoguma. Hatisi kuita chinhu chichazongosakatika mangwana chigozorangarirwa chiverengwawo navanhu rimwe zuva kuti chaimbovapo. Kwete, chinhu ichi chinhu chatakatanga ichi charamba chingokura chikura chichiwedzera masimba. Anowira padombo iri anoputsika, asi achawirwa nedombo iri achakuyiwa. Ushe hwu hahutizi vavengi vahwo, hunoparadza vavengi vahwo. Saka tiri muushe husingaperi hwamuponesi Jesu. Umwari hwedu hunoramba huchingowedzera. Tichingowedzera kufanana naMwari. Katiramba achingowedzera, tichingokura. Umwari hwedu huchingowedzera, tichiwedzera kufanana naMwari. So rejoice in Christ Jesus. Saka fara muna muponesi Jesu. Never be concerned about the world, kind of, there's there are many frightful things in the world. Uyo usavhundusirwa nezvinhu zvinovhundusa zviri munyika ino. Tivhundusirwe, Mwari vakatiisa panyika pano kuti tigadzirise zvinhu panyika pano. Satani asangoita zvaanoda. Chita kuti zvinodiwa naMwari, zvakarongwa naMwari, zvive izvo zvega zvinoitika
munyika muno nenguva yazvo sokurongwa kwazvo. Tinoziva zvinofanira kunge zvichifana kuitika iko zvino nezvisingafanira kunge zvichiitika. Pane zvinhu Satani zvaaida kuti zviitike zvisingafaniri kuitika. Saka pazvakaunzwa panguva yeCovid takazviparadza, takazvifurusa, vanga vachida kuzvipinza. Vakati panguva yeCovid iyo vanga vatoti vatsvene havachasanganisi zvavaisiita kare. Ngati inhema hazvigoni kuitika izvozvo, kwete munguva ino. Saka ndoziva zviri kuitika. Kune vanhu vakatumwa kunopisa minda nokupisa zvinhu mudzinyika kuti zvigonzi kwakupisa. Takatozoona kuCanada kanzameno moto uyu wauya nokuti zvinhu zvashanduka munyika kwakupisa. KwaHawaii vakaita zvimwe chete izvozvozvo. Vachida kuti tigofunga kuti mwaka yashanduka, tigoteerera manyepo vanoda kutitaurira. Woti ndianani ivavo, usanetseka navo, vanozviziva. Noti pandinotaura iko sezvozvi ndinochitaura mumweya, zvaunenge wanzwisisa wotora, zvausinganzwisisi varipo vachazvigama. Ndakakuudzai kuti shungu dzavo dzaiva dzokuda kushungurudza nyika kusvikira nyika yagwadama. Uye usafunga kuti vachazotanga kuzorora voregera woti kuda kundibvunza kuti aifudzi Kristi ko zvichapera riniko izvi? Kwete. Hapana zvanga zviri kufamba negwara chairo wanga wangozvijaira chete. Asi vanga vari kungoshungurudza. Asi iwe uchingoita segondo wongobhururuka wakadekara. Usafuruswa nezviri kuitika munyika nemhirizhonga dzomunyika. Pane imwe nzvimbo inonzi muponesi Jesu. Usarega zvinhu zvenyika ino zvikukanganisa. Mudzimwe kana uchibhururuka kana pakatanga kuita mafungu mhepo mudenga imomo, ndege dzakati kurei dzinokwira mudenga dzopauruka ipapo kuti dzisakanganiswa. Ndozvaunofanira kuita izvozvo. Kaona zvinoda kushungurudza unongobhuruka wokwira mudenga zvoma shoma woenda pamusoro pazvo. Vakatiita vanhu veropa ravo. Vane zvakawanda zvavakatipa. Ungagorarama rimwe zuva, ungagorarama semunhu wenyika ino sei, hazvichagoni. Unofanira kungoita chete kuvagamuchira, wogamuchira zvavakakuita, wotaura kuti ndo zvawava. Vararamire nomwoyo wako wose, ndo zvavakauya kuzokuita. Vakauya kuzokuropafadza, vakauya kuzoropafadza mumwe nomwe wedu. Vakavinga vanhu vose, kwete vaKristu chete. Vaya vanenge vazomugamuchira ndo vanozova vaKristu, asi vakavinga munhu wose. Nhasi uri papo, vatende
nokushandura rudzi kwavakakuita. Vatende nokuti upenyu uhu huripo pachokwadi. Vatende nokuda kuva mweya mutsvene vanokudzidzisa. Kana wana mweya mutsvene mauri, vari kudzidzisa, vari kuvhura pfungwa, vari kubatira kudzidzisa, vari kutaridza magwaro. Tarei ndima dzanda kutaridzai dzese idzi. Uri wega unogona kuzodzokera kundima idzodzo undodziverenga uchidzidzidza. Vatende nokuda kwamaropafadzo avo anoshamisa avakakupa muupenyu hwako. Haleluya. Malikatora malakosa libra katila strenejege bronkia diria sala kande makrose. Unonga usati wazvarwa kechipiri kana usingazivi kuti wazvarwa kechipiri here, ndo mukana wako wokuti uchiponeswa ugamuchire upenyu hwandakutaurira uhu. Taura mashoko aya mashure mangu uchirevesa wozoponeswa. Poneso ruva rwako itini Jehovha Mwari, ndinogamuchira muponesi Jesu mwanakomana waMwari. Ndinogamuchira kuti vakandifira pamuchinjikwa kuti vandiponese mweya wangu. Ndinogamuchira kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa uye kuti vapenyu nhasi. Ndopupura nemuromo wangu kuti Jesu muponesi ndo vakutonga upenyu hwangu kubva iko zvino. Ndinogamuchira noruvimbo upenyu husingaperi mumwoyo mangu. Ndinokutendai Ishe, maponesa mweya wangu. Ndava weropa renyu zvino. Ndava mwanakomana waMwari zvino. Ndazvarwa kechipiri. Ndinokutendai. Amen. Kana wanamata munamato yoda kuti uzive kuti Mwari vakunzwa. Kana watoponeswa. Bhaibheri rinotaurira kuti watova womushe hwavo hwagona kudzidza pamusoro peupenyu hwohwo kuti hurarame upenyu hwohwo. Vakunyengeterera. Baba, muzita raIshe Jesu ndinonyengeterera munhu wose wagamuchira ruponeso runoshamisa urwu. Ngachitanga kuzikanwa nezita raJesu. Satani hauchina chako maari, iwo haana chavo kwamauri. Wava mwana waJesu, wamuponesi Jesu. Ndowaropafadza neshoko renyu, ndowaropafadza norudo rwenyu, ndowaropafadza nenyasha dzenyu, ndowaropafadza nemweya mutsvene muzita raIshe Jesu muponesi. Amen. Waropafadzwa nhasi, waropafadzwa zvino. Ndinotenda Mwari pamusoro pako. Haleluya. Nebhuku ratoda kukupa, chipo chakakosha, chibhuku chidoko doko hachinetsi kuverenga. Chinonzi zvino zvawazvarwa kechipiri. Titumire kero yako tigokutumira chibhuku ichocho. Go there and download a copy of the book for yourself. Do it today and start learning about this life that you just received and begin building your faith strong. Takutumira bhuku iroro gotanga uverenga bhuku iroro udzidze pamusoro poupenyu hwawagamuchira waita ako wabatana nesu nhasi. Mwari vakuropafadze. Haleluya. Haleluya. Mali krepoti la strama jigibala. Lepro kati la straka brojidons lia kartmelo stramijala poki dransia. Haleluya. Baleke to makaria bosh lastre gresho diga masalika brokitesia branco telostria makretosa. Haleluya. Munoshamisa mali krapo telostraka bojidasia. Male protagilastre cremojeto malistraka. Haleluya. Male cosa dalistraka brogidezonte. Shele bronchia dilastria cardemongiga. Velostria crento maracata. Listremejege boncra satama shele bonza. Male protilia centro macrasia dremo lacri boli grancia.
Jeke ponte malistraka brogero. Aleluia. Male kota mali banca torimasia gelidoria. Maso menticarate brusta. Zedro malicracia dilopria satremegoria. Zecro malicracia dromigara mogilia pancretolistraki bragonde. Now, before we close this session, Tisati vara. we'll give you some details on the screen with which you can give an offering to the Lord today. Tudakukutaridza kuti ungapase mpiro wako, ugopa mpiro wako. And check Unogona kushandisa ecocash for an update. Star 151 star 2 star 6 star 58225 hash motera zvinochitaurwa neecocash. Dura ramufudzi edzo dzamufudzi Chris rine zvitsva zvakaiswa ipapo. Da kuti muende munozvitarira, pane dziso dzakawanda dzichakuropafadza. Imboteerera dziso imwe chete pazuva, imbotora dziso imwe chete woteerera uone kuti chii chinozoitika kwauri. Zvinozokubatsira zvikuru. So while you're giving your offering, uchipa mpiro wako, saizvozvo tichange tiri kuvhara nekambo kuti handikwanisi kutendai zvakakwana. Tarisa kuona zvekare mangwana. Ndonamata kuti Mwari vakuropafadzei pakupa kwamuchaita pazuva ranhasi. Mwari vakuropafadze. Your mercies are new with every sunrise. To the name above all names, I lift my hands. You made all things, yet chose to make me your home. For your spirit, I can never, Lord, never, Lord. Oh, Lord, your mercies are new with every sunrise. To the name above all names, I lift my hands. You made all things, yet chose to make me your home. For your spirit, I could never, Lord, never, Lord. Oh Lord, I'm the one who's returned to say, for every blessing, the perfect understanding of the word you. Thank you for your grace. I'm the one. Thank you, Lord, for every blessing. Thank you for the perfect understanding. Thank you for your grace and work. Oh, I'm grateful, Lord. I'm the one who's returned to say, thank you for your grace. Lord, your
Your life in me proves your graciousness. And in your name I trust, I know it never fails. Wondrous Lord, your truth is revealed in me. For your goodness, I can never, Lord, oh Lord, now I'm the one. Thank you, Lord, for every blessing, for the perfect understanding of the word you. Thank you for your grace. I'm the one. I'm the one. Thank you, Lord, for every blessing. Thank you for the perfect understanding. Thank you for your grace. Your grace at work. I've seen your kindness and I've seen your faith.